Hoyo ndini wenyu Kiki Boy. Ndikati ndanda kutoka mwamutora video zvekuti ndikuratidze mafambiro ndakaita kuenda kuBeira. Maiwe ndakazofunga ndatopa pakati pa No Man's Land apo. Pamunene river ndakapinda pabhodha apo ndakaenda. Ndikati passport ndingaenda nemusangwere naimi nemudondo. Ndina baba gudu uyo pamachipanda frontera. Tasvika tafamba panombotinetsa panombotitorera time uyo tisu hedu takapinda mukati kunodhindisa mapassport ipapo nani tinozotora ngotora tamota uyo tande nayo road takaenda ana mano atigori chirungu bato ana mahobo to Mozambique to ana mahobo ku Zimbabwe anoti polisi kunowe so izvenyu tikati tine chipoka chekuwanza naye takaenda apo mapassport etu atatopedza kudhindisa hedu tande nayo road takaenda takati todaona tsogara nechepamberi mukombi yatakakwira tichinatsa kuona road tizotorere vanhu mavidhiyo handiti hameno ndo munozi muchime so nzvimbo yatizoziva yangu kunozi kuchi asi tanga takuenda ende mota yacho yaifamba kufamba zvamaifamba ichaiko hede nyaya dzinotanga dzichatsva kusvikira iro baba gudo wanga wafa ngehope hede haya nebhutsu dzanga dzabviswa ko ino wacho pekutsikirira ndandichinapo ere hope ndanga ndanadzo asi hei chekuita ndopapasisina takaenda tingori mumurodhi apo nandazobatwawo nehope driver kwekuchititi iwe ona apo ndopadhuze takusvika panasawe paungoriona paya ndikati hekani rega ndiwatorere vhidhiyo vanhu vekuzimbabwe wazonatse kuona kukura kwakaita sawe ari kuMozambican side kwedu kuzimbabwe sawe hasisina mfurazve ndikati mira tione kuti unoachinayo ere ndiri kuti dombo ndiri kuona mvura zvayakazara zvenhaimi ai ko bridge racho kunaka zvaro ameno matanga takupinda umo asi kuti munonzi muchii asi makanaka boys aiwa makanaka umujelas down kunaka chaiko pachishona tobva tati uchokotombwi chaiwo takaenda ameno paraundabout iyo kuti inozi chii kuri kuZimbabwe ndo pambuzi driver wedu wanga azotomboda kuona imwe mota pamberi pake hoyo sori zvenyu pane clip rakarasika pakati asapo tatasvika apo tatakuchida utsvagwe kubvunza kuti tione nzvimbo yakachipa yekurara communication yacho kani vanhu inyika yepekwezinathini kuMozambique havachizwi hazvirevo chinhu andochikoro inozi ndo nyika inoona nematofo ndandipotsvake munhu wekumboresa tasiririswa anhowe Zimbabwe wewe educated ndoti kuZimbabwe ndini tofo rokuesera Zimbabwe ari kunoka I'm the most educated person in Mozambique hoyo apo tanga takuchitsvaga kuti hei torara kupi toenda kupi tikati aiwazve rega tichitsvage vanhu vekubvunza mustreet kuti ndekupi kwatingaona maguest house akachipa communication yakati unondizirepi kuda kutaura nechirungu havasi kuchinzwa kuda kutaura nechichona havasi kuchinzwa ndikati todini ndakatanga kubvunza munhu wekutanga miremo ndinzwiro vanhuyo uyu communication breakdown hoyo zvanga zvaramba wena ndikachiti tochidini ko baba gudo imi tochibvunzani tochidii takutotya nekutotanga anhu kamuhoresa asi kudaira zvanga zvazotiomera tochidii tochirara mustreet here tisu tabva kuZimbabwe kumba pfungwa dzimwe dzakamboti ngatidzoke kumba bva tazoonawo umwe tikasvika timbomubvunze here anga angori manono nyote
ndikati hey Mwari baba, hey uyu waiwa nani uyu, asi hey takazoonekwa kuti umutora vhidhiyo. Hede ano yowe ipapo ndanga ndachizoneta, asi pekurara takazopawana chimirirai pati 2 takaenda kubichi.